The struggle continues. Panapa turikuona kuti the ruling party ZANU-PF panguva ino you receive a stiff resistance from our citizens. Turikuona kuti ma-unions, turikuona kuti panguva ino ma-teachers, ma-students, vanhu vari kujamukira the ruling party ZANU-PF. Noda kwekuti ma-wages evadzidzisi turikuona kunana UZ vanhu kuri kunzi department kana faculty iri kungodzidza vakomana vemedicine vari kunzi vari kungodzidza even only one module. Chiri kunyatsokuonekwa kunzi these guys the ruling party ZANU-PF vari kuzvitisha, vari kuita zvekutamba. Tizombotoka bomushogeza nobva subscribe or like on the bell kuti ive panapa amalgamated rural teachers association anodanyira chiti the collective voice from the school ecosystem continues to demand fair wages for teachers, state-funded education for learners, and improved funding for education. The justifiable and legitimate demands should be urgently addressed, lest the action evolves from school pickets into some bigger protest. We applaud protesters for remaining disciplined on both messaging and the tactic of the moment. Vamposta mapictures amboko protesters vabata maplacards vachidemanda kuti aiwa isusu titoriwo maworkers, titoriwo vanhu, titoriwo vashandi, tinodawo aiwa mihoro inoonekwa kunzi aiwa ine kumeso. Tinoona ma-university students payuzitwa mukuona panapa close vamudanyira Zimbabwean education sector is in shambles. No lecturers at state universities. Lecturers are on strike demanding a salary increment and better working conditions. A lecturer is getting $250 US, while their colleagues in the Sadc region are earning an average salary of $1.5 United States dollar. Mashwari kuda panguva ine vanachita aiwa panapa vanhu vari kutsigirirwa 250 panguva ino iri kuonekwa kunzi hapana kana chinomboita. Mari yese yavari kufanira kunge vachirisivha itorwa nezvigananda vachiita zvavanoda. Mashoko atiri kuona panguva ino aiwa ZANU-PF yachizojamukirwa manje. Midai comment section menu muzamufungiro enyu kuti udiwe pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.